sununguka zvako tobi hapana pamba pedawa ndi mama cheche soko kuona wakagara chi padhuze. Aiwa ita zvako zvaunoda. Aiwa arifana kuziya makasimbere mama. Ndiri pangu mwanangu akadiya. Handiraita hangu mama miri pasimba amba. Mama tatauya kuti tipinse nyaya dzedu dzedzi tatatoya nepfuma yedu zvokuti kana zvitobvira igona kutotera zvakusura mangwana. Nyaya kwendainzwa mwanangu. Zvakaoma. Gandiregera hangu kutenderera ndikudzinyese zvako. Musikana akazongotedzwa kuholidhi kwatete vake. Ndobva aenda kuholidhi unongoziva musikanzwi wevanasikana. Hino akasvikonosanganawo naye anga aenda ikoko. Achizonodzingoona tete vake achidzoka kuno. Patikasvikaona kuti musikana anga ane pamwe kuona kwega. Ndobva ndangoona kuti zvinganetsi ungazopomerwa nyaya dzisiri dzako. Ndobva musikana angodzokera kwatete wake kumukomana wake. Ndochokwadi musikana pana hapana. Inini mama ansimbozvinzwisise. Imi mukuti makaona nemaziso enyu hamuna kushandisa mweya. Mozwaka nekushanda kwandakaita chimunda ichi cheundi ndakagobora magobo aya. Tudzimba dzese dzandakapirira apa ndikuona makatopisa nokuti mwana uyu akarorewa. Iwe mira ndiri kutaura. Apa mava marodza mwana. Gadheni rere ndindakavaka apa mbariro dzedzeni mapangu ndakakumbira kwaana Mandebvu. Mbariro dzedze ndakakumbira kwaana Mandebvu. Izvezvi ndikutofunga kuti nditopaza mapango ese ndo andatakura sene mbariro dzacho because ndandakaita zvokukwereta. Ndingaita senge ndikuwanza nyaya saka mimi muri kuti chiko nekurorowa wetu mwana. Naye mukwasha. Ndiri kuudza zviri paground. Udondizvitosei. Udondizvitose udorora inini. Mama ndikutona sototi togonaita zviri paground. Zvakaoma shuwa babu ebenza vana mufana. Sandijarire pamba pangu. Shonga bhomba kwenyu kuyozundudza mashoka akapusa da. Budemende. Handi marambo ubva pamba pangu. Chitora makagara pano muchataura nevadzimwe mushamu makapusa steri. Soichete chiri pana besha. Ndimi. Jesus.